Pane nhau iri kufamba itagwa nevakomana vekozwa vari kupinda vachisevesa vachitaura aiwa vachiti vakomana vanhu munofanira nyatso kuziva kuti aiwa conference necongress aiwa zvinhu tu zvakasiyana vachiona kuti aiwa nekwani mapostacles ari kuitika muthe ruling party varika panapa vachinyatsopirana vachiti aiwa vakomana ka imimi congress haisi kuitwa izvezvi congress inotevera ichazoitoitiwa after 5 years from the previous ataura kuti this upcoming congress ingori nhau yemapolisi chete yatiri kuona kuti panogona kuchinjwa zvinhu zvisina kana maturo zviri unnecessary sari pina masvika kuda toka pana panokumuna because vanobva subscribe or like turn on the bell icon tiimira paendo pavo vanoposta mapictures maviri amurikona kunyora vachiti please take heed the next Zanu PF function in Bulawayo is not a congress but a conference. At a congress, new leadership is elected. All this at a conference is to anything to do with party policies. Zanu PF constitution says congress is held after 5 years, meaning the next congress is in 2027. Ndomasvikamuda taura panapa achiti aiwa this conference yatoona kuti yatosvika yethe regime panapa toona kuti kuchanodiscussiwa maparty policies vanoda kuti vakomana ava vagara vaingori mutamo zvavo. These policies vanhu vari kutokuona zvavo aiwa senhau the leadership kuti mapolicies achatokoisiwa ipapapa anenge atokuri inlined neleadership kuti ichafambiswa sei. Nacho vari kuda tagwa nevakomana vekozwa vatoona kuti aiwa vakomana vethe regime vari munguva yakaoma vachiona kuti dzimwe nguva vari kufisa resistance wamacitizens tichiona vachifesa mafactional fights within their own party tichiona kuti aiwa their own party iri in a deep turmoil. chikuitidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi mina comment section medu aiwa musana subscribe or like turn on the bell icon.